views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, good people. My name is DJ Wally and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nhasi ndiri kunzwa kufara, ndiri kunzwa kupombonoka, ndiri kunzwa kujabula, ndiri kunzwa kuhepila kuti it's a moment of vindication. Takambozvitaura tikatukwa nevanhu, touch not the anointed. Wakazoti ukati zvakazoti tikatukwa. 1 year ago, the video is on this platform. Ndakataura ndikati Apostle Chiwenga vari kudya manaisi emuchechi mavo, huku iri kudya mazai ayo. Ndakatukwa sei? Endai munoona video iroro, macomments aripo, zvese zviripo, handina kumbozvideleta. Ndakanyombwa zvisingaite. But right now, I'm very happy kuti chokwadi chinozongobuda, kuti mahumans ari kuchekwa, ari kudyiwa mahumans kumachechi uku. But vanhu hamudi manje kutenda, hamudi nen'anga dzenyu, hamudi nana papa venyu, hamudi nemapoliticians enyu. But isusu manje tinongovadyisa chifumuro. 1 year ago, nyaya yazobuda nhasi pachena, munhu achitaura ega kuti ndozvaiitika. Ailaza mukomana, mukadzi wakachitori mupenyu achidya mahumans. Ndiye wekutanga chete ataura. Pandori nevamwe vachatozouyawo futi vaakutaura. Ende nanhasi uchiri kumira uchidhifenda kuti munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari. Ndozvandambotaura kuti vanhu havadi nen'anga dzavo, havadi nemapoliticians avo, havadi nana papa vavo. But chifumuro ngachirambe chichidyiswa kuvanhu. Vanhu ngavafumuke, vanhu ngavazive chokwadi. Ndisati ndakuratidzai vhidhiyo randinaro panapa remusikana tsitsi achitaura kuti mahumans aidyiwa. Ini ndaitodyiwawo. Ndoda kukuudzai kuti kana une bhizimusi raunaro, rauda kuti ndikushambadzire, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi panamba idzodzo. Toita sei tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, nekuti hatina mamonya pamberi pedu. Whether muri kufara nazvo kana kuti hamusi kufara nazvo, kuti tadyisa munhu waMwari chifumuro, aiwa, tinongoramba tichingovadyisa chifumuro. Ndine mashoko ari kubva kuna Owen kuti hanzi company registration obva akuvhurira an FNB bank account. Zvaanyore, zvaapachena, hazvichanetsa. Chinongodiwa chete ipassport yako chete. Passport, and then waita sei wabata Owen panamba dziri pascreen idzo, anokuvhurira an FNB bank account pari hanzi chiriporipoto. Ya, mawani aya handitika. Right, tisingatambise nguva, regai tipinde muvhidhiyo mumunzwe musikana achitaura. Apedza kutaura tichaplaya an audio kubva kuna amai vemusikana, mudzimai waApostle Chiwenga wekutanga, vachitaurawo mashoko avari kutaura. Zvakangoomawo zvazvo. Rega zvinzi vimba naJehovha, urege kuzendamira panjere dzako, kana panjere dzapapa, kana kuti panjere dzemumwe munhu. Mawani aya, regedzai ndikusiyei muchinzwa. Yeah. Makazotanga kusangana, did you have pakudanana pane kungodanana then kozita nyaya dzemasexual intercourse, chinwa cheupombwe matauriro aka marriage dzekuchechi.
imimi makazo mune here nguva yekuti makaita upombwe nemunhu waMwari? Countless times. What? Yes. Countless times? Yes. Even in the house. In the house? Yeah. That same house? Yes. Jeez. Oof. Where was the wife? Sometimes anogona kunge aripo, sometimes anogona kunge asipo. When you say anogona aripo, maizvita sei aripo? Zvaitika. How? Maybe explain, please. Make it make sense. How? Aripo pamba, and you know, you're expected to be doing your laundry, your stuff there, you know, and probably maizvita sei chichaitika kupi? Tainonzoitika manheru anangarara. Yeah. Then we could come to my room. Aitobva kuroom kwake ouya kuroom kwenyu? You are someone asingarari. He's someone asingarari. Like, why? I think nekunyaya yeutano, he's someone asingarari. Anotora time asingarari. Anoshongorara maybe just for a few hours. Otomuka? He spends more time akagara. Mati utano? What? Like what he went through. Yeah. What he went through? Yeah. Life make zvakamuaffect how? So apinda manje mumba for the first time it happened where kumba ikoko ero, I mean the first encounter. Yes, it happened in the house. Madam wanga wasipo? Then yes, she wasn't there. What was the idea? Was that for fun? for love? You couldn't have to be serious for marriage? What was it for? By then it wasn't marriage ka. No, like I wasn't marriage. Anyway, pakuita kwacho takananga kupi the direction we are taking. Yes, we are doing this. Is it for fun or we are doing this for the sake of what? No, he told me that I wish I didn't sakana nekudara. Yeah, that's what he told me. Yes. Then maybe he wanted to have 2 wives. I don't know. Oh, yeah. You think so? Yeah. So Magadana for how long? For a very long time. When you say long time, let's give it a time frame. 2017 to what? To 2020. To 2020. Oh, yeah. 3 years. That's really serious. From 2020. Then I move from this side to SA. Yeah. So Bagas in South Africa was flow. I see you kept on talking. Yeah, we were talking and we would visit him. You might visit when they go. How often? Not basic, but here and there.